Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Kwazisai kwatikuita vatari veSly Media TV zita ndinonzi Tsiparashashika. Sekuzwa kwamunoita tinofambira nyaya dzinenge dzaitika munharaunda matigere tichienda kuti tinonzwa kuti nyaya idzi dzakaitika sei. Sekunzwa kwamakaita pano paSly Media TV podcast nezuro takashanyira nyaya yemusikana wekurohwa kuhwedza kuchigondo. Isusu seSly Media TV takaenda panzvimbo nezuro iyeye tikanokwanisa kutaura nambuya vaigara naMary. Takakwanisazve kutaura namai vaMary pamba pavo tiri pamarondera Magistrate Court uko kwatafambira kuti tichiona kuti nyaya iyi inopinda mudare zvinofamba sei. Ndo kwatamukira tichienda namai vatinavo panapa toda kunzwa kuti imiwo mama nyaya iyi imimi semunhukadzi munoionawo sei? Ndine vanasikana ane same age naMavis yeye ndakaonawo ndirini ndazviitirwa izvozvo kwandiri Mavis mwana nyaya yake inorwadza nekuti ukatarisa kumberi uku kumukuwadza kwavaita kana nezvimuti kwavakaita kunogona kutozomuafekta kumberi nyaya yake inorwadza. Ndikuona imimi amai kuti mune mwana wezera rimwe chete. Imimi chamunofunga chatingaita ende chingaitwa nevamwe vabereki kuti vaavoid kuti nyaya dzakadai dzisaitike chii? Ndofunga kuti kurohwa kuti vakarova here kana kuti zvakaitwa mwana vakarova vachona hatidi violence, toda kuti vanhu vadzidze kusolva maproblems avo muchinyararira. Imimiwo munoti chii samai kune avo vakarova? Inini samai kune avo vakarohwa ndinoti vakaita zvisina kunaka nekuti naivowo vanhukadzi saMavis vaifana kutaurirana nyaya dzavo zvakanaka vasingakuvadze mumwe wavo, nekuti kana tikatarisa naivowo vacho vatozvikanganisawo future yavo nezvavaita izvozvo. Nekuti tinoona kuti izvezvi vamwe vacho namaform 4 vari kufanira kunge vari kuchikoro izvezvi. Nyaya dzakadai dzikazoitika kuvana vadiki kudai unoona zvichifamba zvakanaka here ramangwana? Hationi tichifamba zvakanaka nekuti ndinenge ndakatotarisirawo exam fee inenge yakatobhadharwa zvese, maschool fees takabhadhara ozopedzisira mwana aamujeri. Ini ndakatotarisawo paari. Handikurudziri zvakadaro kunyanya kuvanasikana. Mashoko enyu kuruzhinji rweZimbabwe api maererano nenyaya iyi yatafambira pakoti? Ndoti mashoko angu kuruzhinji rweZimbabwe, kana tiri mudzimba sana mai ngatigarei pasi nevana tichitaura navo kuti kana vapindana nemasituations akadai vanoita sei, tichivatsurawo vanasikana. Nekuti inini samai mumba unotoona kutoti mwana uyu mwana wangu yaamhukai unotogara naye pasi samai, nekuti ukada kutarisa kune vane vabereki vane vana vakarova hazvina kumira mushe. One anenge andinyadzisa inini samai kuti aite unhu hwakadaro. Saka ndirongotiwo kune vanhu ngatigare pasi nevana, nekuti situation yaMavis tikada kuchitarisa panyaya dzese sofa dzaisika kubva January haisiriwo yekutanga. Kune imwe mwana akambonzarwa zvakare. Saka ndikutoona kunge zviri kutonyanya especially kuvanasikana zvekurova mwana. Saka sana mai ngatigare pasi nevana vedu tichivatsura. Tinotenda mashoko. Kurohwa kwemwana haina kumbomira zvakanaka. Ininiwo samai ndinoti kunyange kumwanasikana vatokanganisa kunyange keriya yake.
even kuti unozoziva here kuti mwana akawanikwa anozobatawo mwana here nemaitiro avakaita. Plus inini ndiri samai, kunyange ari wangu mwana kana arova wacho, kana iri kunzi kuda kutonga nyaya, vana ngavapuwe mutongo chaiwo chaiwo, nekuti haisi nyore kuroverwa mwana nenzira yavakarova nayo mwana uyu. Vatomukanganisa even image yake haichiyanyatsomiri zvakanaka. Kunyange patamuona mafambiro akutoita zvese vanogona kutomukanganisa kunyange brain chaiyo, kuti pakurarama kwake munhu uyo anenge atopindana nesituation yekuti kana kuti achagara achitya, achagara achivhunduka pese pese, vanenge vatomukanganisa even life yake. Saka inini sekuona pandaita nyaya iyi ngapatorwe matanho chaiwo chaiwo, nekuti vamwe vana vakazoona vazive kuti kana muri mukurarama havafaniri kudaro vamwe vana. Even madzimai akakonzeresa nyaya iyi handisi kuona zvakamira zvakanaka. Kana vakatuma vana kuti varove, kana vakadii, samai unofanira kunzwira kuti dai ari mwana wangu tandichinzwa sei. Haini kuona kwandaita mwana uyu vamukanganisa zvakawanda. Brain chaidzo vatomukanganisa, kunyange vision yake havatokanganisa. Ina hangu semudzimai handina hangu kuzvifarira. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe kuti vanhu vakuru yakati maererano nenyaya yatafambira. Semhuri yeZimbabwe, handiti vamwe vacho vakarova vana vechikoro. Semhuri yeZimbabwe ngatikuridzirei kana tiri somadzimai vana vedu ngavafambe munzira yakanaka. Kana vari vana vechikoro ngavamboita zvechikoro, vambosiya zvinhu izvi zvokutumwa izvi zvokuti anosvika pakurova mumwe mwana. Ezvinezvi kuri kunzi vatongwa, vanyatsotongwa chaizvo chaizvo. Vana ava vachagoni kuenda kuchikoro kana vakuenda kunyatsonotongwa, kunyatsopuhwa murango wavo. Zvakunge utsinye pati zvinenge zvichiitwa zviri fair, nekudawo kuti vakonzeresa kuti mumwe mwana ashaye even brain dzakanyatsokwana. Saka ndiri kuti semhuri yeZimbabwe ngatitoseiso madzimai, ngatirayirei vana vedu. Kana mwana achienda kuchikoro ngaafambire zvechikoro, ngasiyani nemadzimai kana vakadzi vakuru vafambire zvekuenda kunodzidza. Asi vana ava vachaitawo kuti vadzidziswo vamwe vana vafambira vanofanira kuita kana tichirarama muupenyu. Maita basi. Maonero angu sababa ndiri munhu ane vana vasikana. Marerwo akaitwa mwana uyu ndaratidza kubatikana, even nekuti nekuzomubora kwaiti vakamuita kumukwadza nhengo dzake. Ndaratidza kubatikana. Hakuzi marerwo emunhu angaitwe munhu aya. Kozi marerwo acho dzamara wakutoshaya kuti makumbo acho ungamuvhi ungaita sei, kuti nditi vaida kuita sei, kuti ndinzi ngave mutongodzi vangatonga zvakaita sei. Handana remuromo semubereki ndapererwa. Even kuvatarisa vanhu vakarova ndarwadziwa. Kungovatarisa but mwana ndaraudzwa ndikuroverwa waitwa mwana. Ndabatikana zvikuru. Imimiwo sababa, mashoko ekurudzirwa mungada kupa kumafamilies kuti vana vavo vasazoite zvinhu zvakaita seizvi. Kurudzira ndingape kuvabereki kuti vana ndinoona kunge tikarega kusiya vana nevamwe vanhu vatisingadzii kuti ndaanani, kana vanhu vatironguzungwiri, kana tasiyira kuti uyu kana takambogara naye, ndoona kunge ndopanobuda dzimwe nyaya dzakaita kunge izvozvi kuzobva mukurohwa kwemwana nekutotwa kwake kwakaitwa mwana uyu. Inyaya yekuti dzimwe nguva sometimes sevabereki kuti tinenge tine problem nekutadza kunyatsobatana nevana vedu zvakanaka. Then apa tiri kunzwa zvakare kuti madzimai echikuru ndiwo akatsvaga vana ava. Zvinenge zvinoratidzika sei izvi munharaunda mumatiri? Madzimai ndakatsvaga vana ava vakarova munhu. Hazviburitsi picture yakanaka. Hazviburitsi picture yakanaka. Kutanga senonzi vanga vane madanhi nevanhu kumba kwavo here. Kutanga vane madanhi nemwana but vangaite madanhi nemwana mudiki akadaro. Hazviburitsi picture. Mashoko enyu mashoko ndotoshaya mashoko nekuda kwemarwadzo ane mwana uyu. Kuti ndingataure ndichiti chii, ndakungosiyira mashoko kuti ameno mukuru wenyika kana anokwanisa kutaurira vana izvi vari kunzi vadiki pamakore, but ngaone mutongo wavanowana nekuda kwezvavakaita mwana.
ngavangowanawo zvinovawana kwete zvekuvarova kana kuti kana ingava nzvimbo yekuvachengetedza vari vambonzwa marwadzisiro akaita mwana uyu ndo marwadzisiro atiri kuitwa isusu. Vedava kubvisa muzvikuru edu vana mainini vake vana vedu vava vakatopromiswa mari kusvika vadzoka munzeve kuenda kuchikoro zvisiri kuzikanekwa navabereki. Asi tichitaura navo mai vacho vari kuti ana sekuru chokwadi ndiri kuzvinzwa tatangoti senyaya iri kumitemo tichaidzwa kutaura nevemutemo kuti tivaudze kuti pane ukama hwomwe mutemo wotarisa nyaya asi zvizoti pane ukama. Nyaya iri kunzi iripo kuvana pari kunzi mumashure pakamboita nyaya yekuti pakaburiswa pasocial media pachinzi vana mainini vari kunzi mahuri nemuzukuru zvichifanira zvichipfambi pochiita nyaya dzekuti pane chipfambi chiri kunzi changa chichiitika pakati paiye wandingati akarohwa ane muroora wake murume mukadzi wahanzvadzi nemumwe mushandi wemunin'ina wangu vanova mai vane mwana vaya pari kunzi pane papa kuchinjanwa murume newakadzi kupai nyaya iri kutaurika ipapo. Asi isiri nyaya ingagone kuzotiremera kuti tizopindawo mairi sezvo tanga tichanga ichingoitika isu tisimba dzacho tisingadzipirwi. Nyaya iri kunzi iripo kuvana pari kunzi mumashure pakamboita nyaya yekuti pakaburiswa pasocial media pachinzi vana mainini vari kunzi mahuri nemuzukuru zvichifanira zvichipfambi pochiita nyaya dzekuti pane chipfambi chiri kunzi changa chichiitika pakati paiye wandingati akarohwa ane muroora wake murume mukadzi wahanzvadzi nemumwe mushandi wemunin'ina wangu vanova mai vane mwana vaya pari kunzi pane papa kuchinjanwa murume newakadzi kupai ndo nyaya iri kutaurika ipapo. Asi isiri nyaya ingagone kuzotiremera kuti tizopindawo mairi sezvo tanga tichanga ichingoitika isu tisimba dzacho tisingadzipirwi. Zvinorwadza nekutyisa asi kuti zvakutitoda kuti hongu mutemo tinozviziva uriko asi mutemo kana uriko tochitokumbirawo kuti zvakakanganiswa saizvozvi tigokanganisa nyama dzemwana akarohwa kuti asi iyesu sepaukama huripo haungati tiparadzanisi nekuti paitika kanyaya yake kuti vana madiki munoziva mwana haarambirwi mugoni wepwerenda asinayo saka tinoti sikuvana vana vakatadza uyu muzukuru wedu uyu ndiye anga atoda kutozvinga kuti ana sekuru vake vari kuchema naye sekukwara kwaakaita. Anga tichiti dambudziko guru riripo nderinoti vana vechikoro saka tinenge takunzwawo hedu kumutemo kuti vangaitwa sei asi tanga tisi kuti isu kutochema kuti vana sevana vechikoro vari kufanira kunyora gore rini mutemo ugone kutirerutsirawo ipapo kuti vana vangaitwa sei zvimwe kana zvichizoti tauriranawo paukama asi mwana zvake arapwa akakwara. Pakaruma ndinoti vana vangu matisvitsa pakaipa matinyadzisa hamisanambosvika padambudziko rakadai ende munofanira kuziva kuti ukama kuti zvamakaita zvinodudza kuti kufunga yamanga makamirira yevasikana vekurova umwe wavo yazopinda mudare kumarondera magistrates court. Asi panyaya yaita zoona kuti kwanga kwazova nema-accused aita iyo 6 wekutanga anonzi Rudo Manjere ane makore 17, Lily Rose Munyoro ane makore 16, Lillian Chido Munyoro ane makore 17 zvakare. Then vadzimai vaviri anonzi Sandra Vumbunu naVimbai Mike kozoti mukomana wechidiki ane makore 22 anonzi Panish Muzhangazha. Vese vazopomerwa mhosva yekurova yatoti assault, indecent assault, yekuisa zvimiti kunhengo yesikarudzi yemusikana uyu, unlawful detention kana kuti kidnapping, nemhosva zvakare yecyberbullying harassment yakanyorwa yakaitwa muCriminal Law Codification and Reform Act. Vachipinda mudare nyaya iyi yazopostponwa kusvika musi wa26 July 2024 asi vasungwa vese vana vechikoro ava accused 1 to number 3 vana vechikoro ava vareleaswa into the custody of their parents. Vamwe vacho vakuru vadzimai vaviri aya nemukomana 1 varimandwa in custody kusvika musi wa26 July. Mudare iri hapana vanhu vabvumirwa kupinda, asi kwangobvumirwa veukama, maparents chete and guardians, media isu tese
nevamwe vese vanga vauya kuzonzwa nyaya iyi havana kunge vari mudare iri. Saka isusu seSLAI Media TV ticharamba tiri on the ground tichinzwa kuti nyaya iyi ichapera sei. Anokuoneka iyi ndiSimba Rashezvidza, ndichionekera Daniel Kachere akabata kamera. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.